Gananda linasungwa rini Gananda. Kulian TV. Muri yeZimbabwe radzoka zvekare nema-updates manyama andida kugara ndakakubatirai pachivhitivhiti chenyu paKulian pacho ndipo panapa kuchinge watosvika unenge wasangana nawo mamonya wani monya rinogona kungosumudza chivhayo nedumbu, kusumudza kana Scott nenzeve, kusumudza magananda zvokuti vanenge vakuvhura hombe, kurova road, kuvhura mapombi, kubatidza maburn-outs. Tinenge tichinge tasvika ipapo, tinenge takutanga kutaura nyaya dzakawanda, takuudzana kuti manje tinenge tagadzirira kuti vanhu vakaita sana ziyambi vadzokere kumusha nebhazi, handiti vana Jacob Mudenda vadzokere kunorima. Manje tinenge tiripo tichidedzera kuti Mnangagwa adzokera kumusha kwake akurima mbambaira nemapotatoes. Saka nyaya iri panapa muri yeZimbabwe nyaya diki yatoda kuti tionesane panapa nekuti pesi yatakufamba nayo handisozvo vakatadza kuti misa but patakatsika izvi so pari kupisa pari hot. Ndiri kunzwa kuti zvoni Pangolin Ritual exposed Owen and Energy Ncube staged it. Farm story was a lie. It was all planned, handed to Mnangagwa as part of his kingdom ritual acceptance. They used Muda's brother as ZANU-PF thug. It was a dark ceremony. Wake up Zimbabwe, this is how they secure power. Inzwa ikanyaya yakambonetsa aiwa kai pa screen munokwanisa kuvaona even the guy ari kutaurwa wacho zvechokwadi unonge uchingoona uchingotaura zvekuti tikazodai so cable what ndimimi kuya nePangolini mimi zimobva mazongonzi mainhonga. Iwe, does that make any sense though? Iwe obva wainhonga Pangolini oenda naye uri munhu weza anobva wainhonga oenda naye kuState House. Aiwa, handisi kuti zvangu izvi kutaurika panapa zvokuti pari kurwa Pangolin Ritual what zvinenge zvidi chaizvo uro hazvisi chaizvo. It's something that is already there on the public domain. But guys, kana zvinge zvakudai soka titakudzoka takuisa ka question mark pamusoro pe question mark, ndo patisaka takuzi mushonga yake yakuita ichifumuka every day kureva kuti apa dhuze nekuenda kunorima mbambaira, apa dhuze nekuenda kunorima mbatatizi. The reason why ndichitaura zvinhu zvakaita seidzodzo because unoona kuti izvezvi pane imwe iri kutaurika izvezvi ende tokana tiri kunzwa nevamwe vakawanda makombwe vanoprofita miremone achazenga akadai so akazodai so vanoprofita nokutaura kuti shamari manje muchashamisika nezvoda kuitika. So ndopenda vatanga chinzwa imwe nyaya yake ingachitaura chinzoni izvesi ari kugadzirira kuda kuresigna. Akapedza kungoresigna chete parliament obva yamuvhota back yomudzosa otanga kurova 6 more years dzake achienderera mberi. But isusu we all know kuti hakuna zvakadaro. Parliament ndopa ichatozoona kuti takatomupotsa ipapa zvadhaka waresigna yadeuka baba haichajorereke. Ndo mamirira zvinenge zvatongoita zvezvo zvikuti mimi ma-MP kuzodaiso inenge yato game over. Hapana, pasina zvinenge zvichashanda. Once izvozvo zvikangoitika ndiri kutaurira kuti tichacelebrate. Ndaona vanhu vaenjoya zvavasina kumbira vakatarisira because vanhu vese vakatsamwa and that is the reason uri kuona kuti izvezvi havasi kumira kuenda kungava kumasowe vachingoudzwa zvakasiyana yowe uchatonga makore akadai so yowe uchazoda ende akomana unoziva kuti Mugabe chayakanyeberwa kumasowe vachinzi uchatonga kusvika wafa. But ari kupi akazofa asingachatotongi, akatozofa zvekuti izvi zvikakatonototi ameno kwaari wherever he is ari kutoshamisika kuti zvakafamba sei, ndiani kwakazondikudubura makuduburire iwayo. Saka hapana pekuti tingaswera tichivhundutsirwa kana kuti kuzochikidzirwa kuti munhu ari kuda kuzorova skillful yakaita sei. I'm so excited kuti mushonga yacho kana ichinzi yakutanga kubuda mabudiro akadai so one by one day by day ndaona taenjoya ipapapa. Nditi handizoziva kuti who is next achapinda because inini I'm not here kuti nditange ndoda kuperformera kana kunzi kuti kukambenera umwe munhu. Aiwa, we don't do that here. Isusu panapa tinongotaura zvinhu zvinenge zviripo. Ndosaka tichidedzera kuti ziso ngarisabve, isai ziso pane bhora, musaise ziso kure, chimbomirai maside shows. Handiti kana uri muground rebhora uriwe player uri kutamba umbomira kutarisa mafans vari mumateresi kuti vari kuiridza sei ngoma because uchatarasa focus pabhora. Saka tiri kuti kanda ziso rako pamuroi because ndo vamirira zvinenge zvakaita. But without wasting much of the time ndozoti
mune kwakawanda kwamuri kumhanyira, but ndisati ndakureleasai kuti muende because izvo ndikuzviziva kuti ndakatochibata kuti dzvikudai zvinotokunetsa kuti ndakuda kujambira ndiende. Kuenda kupinza ndapedza hakusi kuendeka, right? Pane zvinhu 2 zvandinoda kuti munzwisise panapa. Chekutanga, kune maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Chiuya inzwa inini panapa ndiri kukuudzai kuti terai ndaibatai nhamba idzo dzeeducation research ndiyo company 1 inotungamirwa nana Mukoma Owen dzinova idzo shasha vanokwanisa kukurejistera company vokuvhurira FNB business account muno muSouth Africa usina work permit kana study permit. Saka tiri kuti no work permit no problem because education research is the solution. Vanobatika pane nhamba idzodzi dzandatokuukandira ipapapa. Nhamba idzodzi ukatoona dzatopinda ziva kuti vari nationwide kwese kwauri, we said that you are in Limpopo, kwakasiyana siyana kwekuti tingada kuswera tidedzera kuti vari kwakati munobatsirikana, vanobatsira munhu wese. Mukoma Owen hazvina kusarira ganda izvo as long as iwewe uine passport iri valid chete, gara wabata Mukoma Owen. Kumapeto ndichazokuzivisai nezvedhiri. Stay tuned because munhu wese ari kuda kufanira kubenefita ende ndiri kufara chaizvo kuti vanhu vakawanda vatotanga kutoshandisa new application inonzi dhiri. Mugare maitsvaga paPlay Store apa, uchazonditenda mangwana kana uri munhu webusiness, chero kana uri n'anga enda paipapo paPlay Store utonyora kuti ndiri n'anga padhiri. Zvese zvauri ichazenge ichibudikira. Ndichifanira kumbonzwa zvidiki zvishoma zvatagadzirirwa, zvimwe zvatarongerwa panapa, takamirira kunzwa kuti dhiri iri kupedza sei madhiri acho. Nenyaya dzezano vamwe vavo vari kuzviuraya nepoison nenyaya dzezano. Vamwe vavo vari kuzoti kana vadhambiwa nezano vari kuzotiza. Vana Chihuri vari kuMalawi, uyu kwanzanere ari kuMozambique. Kana imimi maita zvakanaka vana Chihuri nouyu wekudzingwa manje pachizeswa matanga, uyu wekudzingwa manje hachisirimo muZimbabwe wakatiza. Kana waita zvakanaka iwewe wabviswa kuita minister of police kwamukuru wamapurisa, wakutiza chii? Because unoziva secret iripo, vanoziva secret iripo kuti munhu anobudisa secret dzedu, munhu anobudisa gure redu rokuti tinodzvanyirira vanhu pakona akadai. That's why muchiona ZANU-PF ichiti munhu ari powerful ende munhu wavanodzinga kubva paposition vanogara vakamurisa. Like what they did kuna Chamisa, like what they did kuna uyu mukuru wamasoja wakabviswa manje pakabva Chiwenga achipinda. Iyo ivhareri yose vanhu akangobva vanoda kumuisa pakona because vanoziva kuti ezvino achibva vanomutorera foni because foni yake ine full information yemadhiri ese anoitika muZimbabwe. Ende vakaona munhu ari powerful opposition, they are try by all means kumubata brain sezvakaitwa zibenziri Thomas Mapfuma repameso sezirwa ivhira achembera kana sezishumba riya rachembera. Unoona shumba kana yachembera skini yayo ine amene zvainenge achiita ndiona Thomas Mapfuma. Shumba dzisisina meno baba vangu avanhu baba vakakura vakadaro munotadza kurwadziwa moyo nokupiswa kwakaitwa musha wenyu, munotadza kurwadziwa moyo nokutorerwa mota kwamakambetwa neZANU-PF. Vakutoudzwa zvokuitika, kuudzirwa zvokuitirwa kuita semwana wegrade 1 nanditi iyoyo. Hadisi zvake mukanya zvakataura, hadisi zvake zviya
Unoona da baba vakamama. This grandfather. Mukanya waifana kungotoa munhu anorespektiwa munyika kuti asekuru venyika. Nokuti ndiwo woga watosara munhu mukuru muya muZimbabwe. Vazhinji vese vakuru vakaregwa vachifa nezanupf. Kene yakauraya chipatara. Hawo makambani adzoka. Amakambodzingirira. Mugotanga futi chibezi chamamai. Hi there, if you're watching Kulian TV, you're obviously smart. Sagaucha federa nyanda ya nayonas. Unegdiri api eresha. Your app is here. Ndiributola neje. Bring your app here. I get it for us, Zimbabwe. Wherever you are, by people all know how we like to socialize and do business. If you ever thought ikande patir, can uchida uchitengesa chikande patir, can uchichaga chakira patir, can usinda funzala me patir. Diri is written in Shona, and we have a Ndebele version coming soon. Sagamnati tambira sanakaye. Don't be left behind. End up a place to uno to Diri app yapon nas. If you're not on Android, enjoy Diri on the web at www.diri.co.za. Pindam Diri nas.